Tikatarisa mushoko raMwari kuna Ruka, Ishe Jesu vakudzokera kudenga vakataura mashoko aya vakavimbisa vakati, handikusiyei muri mega, asi ndichakusiyirai chipikirwa chomweya mutsvene. Ndiye achakutungamirai, ndiye achava munyaradzi wenyu. Baba wedu makadzidza, ndinokutungamirira kuti usarasikeba pane rwendo kune denga. Baba wedu makadzidza, ndinokutungamirira, ndinokutungamirira, ndinokutungamirira pakukwira kune denga. Ndinokutungamirira apo tambudzika nekushaya unofatwa ngeaya mazwi ekuti ndinokutungamirira. Vari vakati ndinokutungamirira, vari vakati ndinokutungamirira kune denga. Vari vakati ndinokutungamirira, mwanangu ndinokutungamirira kune denga. Kutiama takonzafa uchidzichembera ziyam unofunga ngeayamasi ndinokutungamirira, ndinokutungamirira mangwanani ese unorangariraye nechidzidzo chakanaka. Ndinokutungamirira vakati ndinokutungamirira, vari vakati ndinokutungamirira kune tikatarisa mushoko raMwari kuna Ruka, Ishe Jesu vakudzokera kudenga vakataura mashoko aya.